Nyaya nezvemuzuva ranhasi inyaya inosiririsa zvikuru, inyaya inorwadza. Ndinokumbura unyore mucomment section kuti rest in peace kune mwana uyu ane 2 years. Ndazorere murugare mwana wechisikana uyu. Tanga sina tarisiro izvi ndasingazvifungire. Nyaya nezvemuzuva ranhasi inyaya inosiririsa. Chekutanga mai yangu kana uchiri munyowani ndini wenyu hatirareka ndichange ndikutsvagirai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani iri first time yekutibata muzuva ranhasi, chandinokumbira ndechekuti iwewe usubscribe woturn on the notification bell kuitira kuti usasarire pama-updates atinodzoka nawo munguva inotevera. Ini sahatirari ndichakuvimbisai kuti uchange uchiwana zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nenguva zviri kubva kubuda ndozvozvangu chingowana pano pahatirari 263. Nyaya nezvemuzuva ranhasi inyaya yaitika iko kuplum tree emurume anonzi Abediniko Moyo uyu aigara kuplum tree. Akaroora mukadzi anga ane mwana wake musikana. After aroora mukadzi anga ane mwana wake nakudhara, zvireva kuti murume uyu anenge ari step father kumwana musikana uyu. Zviri kunzi murume uyu akanetsana nemukadzi wake. After anetsana nemukadzi wake ndopa akanhonga foshoro. Anhonga foshoro achirwa nemukadzi wake, akapotsa mukadzi wake nefoshoro, akanotima mwana ane 2 years. Mwana uyu akabva angoti tasa, akafira passport. Zvinoona zvinhu zvinorwadza, zvinoona zvinhu zvinosiririsa. Tisina tarisiro yekuti vabereki pavari kurwa zvichasvika pakuzokuvadza vana. Ndichingoti ndatimirei zveviolence mumba, ndatitaurirane, ndatinzwisisanei. Kana muita kunge mhuka mumba hamugarike. Izveso yanhamo murume uyu amujeri. Hapana chatagona, hapana chatinge chagona. Muridzi wemwana murume anenge achingoti ndodawo mwana wangu ari mupenyu. Amene ndinomuwana kupi? Unonzwa nzi bikai mwana iyi mudyei mundipa wangu ari mupenyu. Ndinokumboretera zvandinofunga comment section. Mudzimba tachafudza mudzimba matenga, tizive zviri kuitika mudzimba, asi ndatipananei rudo, ndatizivei kuti zveviolence hakuna kwatinosvika. Thank you.